Former Mount Pleasant MP Tendai Mahere CCC said the Speaker of the National Assembly Jacob Mdenda decision to revoke the appointments of the legislators from the CCC to various parliamentary committees is new and void. Sanabina mashoko advocate wana Tendai Mahere achiti aiwa Jacob Mdenda asigona basa rake zvari kuita zvisirizvo ari kuita zvinhu zviri illegal. Doti bva subscribe or like otina on the bell icon. Notanyora achiti in terms of what law does the Speaker of Parliament have the power to reverse appointments made by a political party regarding chairs of portfolio committees, especially when he has announced the appointments and the chairs have begun their work. Which provision of the Constitution, standing orders, or any statute empowers the Speaker to declare a political party's internal officers null and void? Given that only a court of law can declare invalidity, is it not this very announcement that is new and void? Ndo mashoko achitagwa pana Tendai Mahere achiti aiwa zviri kuitwa naJacob Mdenda ari kuita basa risiri rake uye ari kutovhuna mutemo. Saka mashoko atagwa naTendai Mahere achiti aiwa vana Jacob Mdenda aiwa zvavari kuita izvi zviri against the law. Aiwa muresembo chibotudzai mafungiro enyu nokuti kazopinda nhau iyi zviri deep kana munhu achinge aita zviri pamutemo munhu anenge atofanira kutonosangana nekoti. Saka chibotudzai mafungiro enyu muri kudi pamusoro pezviri advocate wana Tendai Mahere. Awa pinai comment section medu kuti mafungiro enyu musangana kusubscribe, kulike channel, turn on the bell icon.